Inini yangu haisi hayo confession, asi ndati ndingosheyawo zvakaitika kwandiri rimwe gore. So ndakakurira kumusha hangu, and kumusha kwedu kwaiva nenzvimbo dzaiyera. Paiva nerwizi rwainzi Ngwazi, uye rwizi urwu rwaiva rwakadzika, uye rwaiva nemazitombo, uye nedzimwewo nzvimbo dzekuti mukasvikapo bvudzi raimira monzwa ropa kumhanya-mhanya sekunge pane zvinoda kuitika. You know that chill feeling ndo yaiitika. There was this place yaive nerunyararo and peace. Paingonzwika shiri chete, even mvura yepo yaiva nerunyararo, and it was blue chaiyo. Paityisa kusvika uye paitorema zvakanyanya. Chinhu chaionekwa ipapo yaive shato, yaive huru kwazvo. Yaionekwa yakazendamira zuva maizongonzwa zisaundi kuti kubvu. Zviye zvekuti pane chinhu chihombe chapindamo mumvura. One day takaendapo zveuvana zviya, ndipo patakaona shato iya ichibva nekumashure kwedu, ende paive pasina kwekutizira besides kujambira mumvura nekushambira muchibuda. Vamwe vandaiva navo they managed to swim across, asi ini ndakatadza because something was pulling me down. Ndainzwa ndichienda zvishoma nezvishoma, and suddenly I was blank. Ndakabva ndazoona ndakagara padombo mudziva imomo ndiri ndega, ende kwaive kuri zii zvekusanzwa kana chii. Zvese zvaiitika mudziva umu mandanga ndiri, handanga ndisinganyatsokuona kuti chii chaiitika, asi nechinguva chidiki ndakazongoona ndave panze ndatojambira kwaiva nevamwe vakanga vashambira vakabuda mukadziva aka. Asi zvakandibata kubva musi uyu ndakati handidzokere futi kurwizi ikoko. Saka vedu weye zviya zvekunzi nzvimbo iyi inoyera kana kuti inoita sei, musazvidzikisira. Zvimwe zvacho ichokwadi. Kana maudzwa kunzi nzvimbo iyi inoyera inoita sei, itai zvinobvumidzwa ipapo kana kuti musafambe panzvimbo yacho.